Hey people, GC guys, how are you? Sorry, tatinono okay nasi. Tuone pana. Um, Sorry, seeing you tatinono okay kuya, but we missed you as the Manzveras. Saka nasi show yedu and akamira kuti boys ndiuye and then itokuza kuti what are we supposed to do nasi? It's a little bit different from what we did last week. But anyway, I don't know kuti vananga ngana nge vari kuchemeipa zvapo. But anyway, I hope Magamini Sunday Akanaka and you enjoyed yourself. You could end up my church is at now pass and wind. But anyway, the pay to take and Amila no shipped away was she and Mukudze Diamond is actually here. We are this one. Tell me, she say. This day, Magagi. So, this is a Machimaria. Now, I think because speaker is good, don't speak. Two minutes speaker, guys. My face I don't go in this about anyway. Ganimile notion au yopana paka uya ndo kusema na notion then ndo bulita something same. Chombo fana ku tatino okay because vanhu vangu vari busy. Bluetooth mode. Vanhu vanga vari a little bit busy. Ndosaka tatino okay uona manje unofana mbo respecta mabasa evangu. Well, anyway, let me just greet some people. Ndichiri ndakamirira boys kuti it's carefully. All right. Lekatuone. Inanobvisa yakuru. Chifara kumboridza Diana. Okay, tuone apa. Chinaka Tracy, how you? Omi Jamba, Monica Zembeni, Gogo Agnes Mulilo, Ratizo, Mary Mudamburi, Nancy, GCC, Nancy Seven, Gogo Charity Magorimbo, how are you? Grace Chivakira, Rujeko Muchacha, oh yeah, Chumbotala ina noshi, noshari pano. Sei. Murirai dire. Golove. Ujane ungolove. Ejane. All right. Kelly Dawes. Kelly Dawes, how are you? Jesse Maniere, how are you? Murisei. The champion is here. In school. All right. Manzveras, how are you? Murisei. Chinaka Tracy, how are you? Ronald. How are you? Murisei. Sorozai, how are you, Murisei? I'm good. Good. My Nigel. Thank you, my Nigel. Trisha Shumba, Murisei. Murisei. Lisa Lee. Dewa Murisei. Dewa, that's the remember what Dewa. Remember Muruzi Mukuru. How are you, Omicha? Good. Ndambi. Murisei Natasha Ndambi. Melissa Mtanda. Murisei ndazoka zvakare nemaprize. Good. Muzindi, ziri sei.
Timu yangu ndini handiliwi. Melissa Mtanda, Melissa Mtanda ndokutaura. Melissa Mtanda ndokutaura. Ndokutaura kuti Melissa Mtanda ndokutaura katatu, andokurapika katatu Melissa Mtanda. Muri sei? Shario Makumbe. Shario Makumbe zviri sei? Makumbe. Taura nyaya. Nyaya dziri kuuya sei? Regai muone nyaya dzacho. Dziya. Nyaya dziri kuuya. Mhoro. Mukondiwa. Zviri sei? Pane chinofanira kuita slow. Taenda kutaura. Mhoro zviri sei? Unaona ndati koino ndati nesi. Ndichiwanza zviri sei? Ndichiwanza. Vakomana chiya zvindikurowa imi zvida kuti ndazvada kugurisa vanhu. Ndikudhei. Mary zviri sei? Primrose Zenda zviri sei? Masiya. Nai vakomana. Ndazvada kumhoresa vanhu pano. Ndikudhei pano ndikudhei. Mukuchera manems acho. Bongani wena ubongani tove. Lejani forward. Ndakuona wadi. Tauro futhi sheri umakumbe Nolini blessed njuru. There ajeruga. Right. Noring andimuziva ati ndokoti zviri sei kunewe. We didn't make shares. Right. Good. Right. Ungatora hizo doing. Again. Arigeza hapo vinyozo chora ndio ndotora ndaji. Nyazoona. Ndonesa maiwe. Light ndora kawandisa. Right. What else? Just go on. Arigangoza zvavingani. Siona ngambositaura. Ndataropera mugumbozo. Taurako. Right. Saka nhasi vatavinga manje. Nhasi vatavinga ndezvekuti wooden mic iya. Yatakaita gondo kwapfuura riya. Ane muri kuizaya kuimba ya. Saka ndizvo ndio yatavinga nhasi. Saka ndo nyaya yatavinga nhasi. I'm going to the ball, man. Chwana mazita yatitangi. Vanhu awanda. Nox blah blah blah. Muri sei? Blah blah blah. Koste iya ngera bakoni penalty. Phone iyi kuramba. Makeru. Kane yakoni. Yakwatalize zero. Endelea. Good. Hatisukutaura nyaya tambujani. Ndasivita magames hatisutaura nyaya. Wamirira vanhu magames tambujani. Inonzi nhasi kune zvihombe. Tata arifana kundombopera tambujani. Ndosaka anokuitira kuti 10 minutes ndekwa 10 minutes atoikira. Fika magames. Aiwa pamire. Ini mani sidi ingaroba ndorova manje kunokuwa ndiwarova. Okay. Hey people, so I was just saying good to you. You know what? Nasi tumitachi my games. So ya pamoja so and do the 1-1 I should be about one of the comedy day.
Anyway, guys. Anyway, nasi tathatanga ukuthi magame edu ukuthi tiri kufambisa sei or also maybe muku acha tudza kushamisa sei, but magames anhasi asponswa na sister vari kuAmerica, but sometimes you use that, but you can just mention my country. Thank you so much, our sister in the United States of America. Vakati you guys ndakatapirirwa ndichi nezvamaita musiyo. Can you just repeat the voice or to my suggestions to out? No, don't worry, we'll take care of that. So nasi atizoti kuchadliwa ndiani number 1 ane praise yake kusvika nyangwe nemuswe kunyanyanya vanonyanya kusunga most of the time tinawo maprize nasi ndozvitenda sikamboiti kuti matirangarira maplus 1 something vekuAmerica tinovati maplus 1 something vekuUnited Kingdom maplus 4. So but inoshi maplus 263 isusu tiri maplus 263 South Africa plus 27 handiti. Anyway, right, totanga nemudoko kwati nemukuru. Right, ndikatenge nadhai Diamond vhiki rako ranga risei? Hai, ni vhiki rangu raripo. Shiri yangu mari yangu vanana. Hada gairia. Ndiani unofungwa kuti uchawina nhasi? Since I'm going to the last time, don't wait till this time. Sure. All right. Next team. Come on. We are near you to go to 6 pack. We are 6 pack. Look on right. Mukuzei, the man himself is here, and I see right. Muku, utakunguti chingota chibagwe pako. Right. Hapana zvakanyanya. Zvakanyanya kuwanda zvidautaura sezvo tiri maproducer pamwe nemamanager. Nhasi tichaita marounds edu 3. First round nhasi tiri kuimba musambo wesungura. Tichapika zvimapepa. And then second tichaimba mururimi rwechidhevere. Munhu wese ari kuimba mururimi rwechidhevere song yake. And then round 3 tichaimba gospel. Tichange tichinzwa kwamuri pamuda kuti timbe izvozvo. Thank you, Budimudzei. You are looking very smart, actually. I like your shades. You know, these are my 6 packs. Anyway, Washington, Mukoma, the tallest guy in the Manzveras clan. Saka Budiwashi, what do their owners? You remember saying? Ina ndoda kutanga kupeta veku-United pati sponsor togotendo futi veku-United vofuti vari kutamba nhasi kuti havachatifadza tichange tichiimba tiri United. Tikazopedza unofunga kuti nhasi tinosunga here kana nhasi tinowinawo? tiri United tiri kumashure, tiri United tiri kumahasi nhasi tiri United tiri kumberi, United tiri kumberi. Hatisi kuona Mike. Right, hata sikuona. Alright. But anyway, as panga chapira zile. Ngati Budinoshi. Budinoshi. Why lazima kapeka this t-shirt? Because muda kuzama mita saying muri vali. Uyu Budi Washington. Makapeka manichi Manchester United. Even though mapeka Manchester City. Muda kuzama mita saying muri vali. Paina widzi Manchester City mungu zikamwana nyaya dzekuwina. Saka ini ndo zikamwana nyaya dzekuwina. Ndiri muwini. Ve-United vanozviti United zvavo, but they are not United. Saka nyaya iri panapa is just the matter of separating men from boys. Saka ndichangovaratidza kuti vakomana kuwina zvibvunzwazvo nyaya dzekuwina. Ndagara mugariro nekuenda ngokutanga nekutenda vasponsa icho chirongwa nongoatenda.
then togotenda Washington nekuatenda kwaita ndozoramba ndikuatenda waipo saka nyaya iri pano ndeyekutenda ndatenda hangu saka ndozvitenda nekutenda kwandavaita. Alright, so now tichitanga magames edu right ndiani nhasi right comment section takutanga magames saka nyorai kuti ndiani wamuda kuti atange kupika. Last time you picked Diamond. I hope nhasi hamusi kutanga naDiamond, muri kuchoose someone else kuti atange kupika pepa. Saka nyorai mucomment section toziva kuti ndiani wamuda kuti atange kunhonga manames achoni todi munhu oimba chimbo chake. Saka tamirira macomments motiudzai me because tinogona kuhiga togona kuita sei togona kuhiga ona ndogona kuti ndotanga. Saka tiudzeiwo anenge angotanga kunyogwa ndiye anotanga kudi kunyonga then game redu rocontinue. Muona manje Secrunotion kandi kuti baba ndogona Secrunori ndizvo Secrunotion ndawatange Secrunotion Secrunoshi ava apana mira gadzikira musoro alright you ready that meno tikadaita kutodita kumbotonzwa chisongo chukucha hai chikucha ewana wazomba mulele right kandiro kuti ndanonga ani zito ndashinonga ndanonga sirangu why kuti azvinonga sei ndazvinonga iwewe ndeiwe uri watanga kunonga vidiwe ndongobvunzire here izvo zvinichautura wakaoma hapana kuzozwa ipopo azi zvakata inozvanonga vasinganeti wakoniwa zvakubva tivanonga vasinganeti denda ndine bhande ndatombodinda alright uya kumushure uya kumashure undibheka lita komofana undibheka ndokumbira umugove wangu ndichikurarama tenzi tarirai ndodakadzwa nezvipfeko nevane mari ndisina changubo ndinongozunguka ndinongopotorora ndinongopandisa nhano ndichingotetereka moyo wangu unorwadza kuti nguva dzese ndiniwe kutambudzika seka yes unoenda zamawani kuvakamisasa yetsidziru magona amuna kurienza remi dzagona nazi saka kupika ndini takupika munhu pika iwe muna machikopika saka kontinyai nekuimba zvakata vaimba zenziyo hana sidagona ndida kupika guys Diamond, like diamond, shine bright like a diamond, shine bright like a diamond. Banangu, show them. Ice, my blue.
Ndawazi waini. Muchukuzi. But when I was so good at izungura yazamana kuiswa. Izungura ngorwate. But first, you Yakutengera bada. Yakutengera slippers. Yakutengera bada. Yakutengera slippers. Yakutengera bada. Ai, ndo kama nongozi. Jamizo. Yakutengera bada. Yakutengera slippers. Ayo, yakutengera bada. Abazondi. Ane kwake. Wachira mbana. Awa kunoanika. Ndizozo. Oh, ayo adonu ari mbana. Kuna makateka ari kuya. Yes. Viewers all over the world. If you are just joining us. What are you doing? Why? Oh, Look at me. No, there's macheso, please. Guys, this person is breathing and sleeping, but this person is macheso Jesus. Why is macheso amana? Ndagodziwa sikamboiti. Jesus. No, chichamari. But you know the paper is chasing me. Uyu going. Unita bash. Nikunzwa music yani. Yamacheso Kristo. Ayo, ngashamari. Ungopona upoka na yangu yo. Macheso. Alimba kumba. Kumba. Ndaka yindu. Ndaka mandoa wani. Ndapakati. Chiri la mane kuda kugobule hirori. Wewe mneji tutiro miteki. Kakawa. Jona ukiziba dangoni negeso ori negeso ukiziba diri mwana I'm saying that Hey! Yes! So far. Yes!
Ita gumba. Aramba gumba. Thanks. We go no boma zama system aja. Hey. Maru. Let me drink that. Yo, man. Yes. Right. This is everybody make man. Don't know about the make no good. This is about the make young right. The one bubble. Don't worry about Mazuva no nyika yawo mavarume oye kana une wako naye nemumvura meze kunoona dhiwa nemumvura meze kunoona dhiwa nemumvura meze kunogorogosa nemumvura meze nyangwe kundari nemumvura meze sisi toita basa chengetedza tsika dzako dzechinyakareyo ukatwadza mumwe wangu unozikanganisira mapera tisina basa Right, next. And the next. My respect, come over to the instrument. What is it? Saga the next in our Sungura category. Obviously, Mr. Muguze Manzveras. Yes. Good. Oh, yeah. Then Jambere. Simon Chimbetsu.
Simon Chopa Chopato. You met it, yeah. Simon Chopa. So oh. Ayo, mama wacho munhu anenge asingazivi kuti tonzi chimaswa ngevanhu. Aiwa, angachiziva anoziva. Ndiyo munyoni. Plus ndo munyoni. You want to right. Right, tanga. Bona ivarume kugonda kwandaita. Bona ivarume kugonda kwandaita. Inye anoiti yandipedza mafuta. Inye anoiti yandipedza mafuta. Inye arume ndibatsire ivo. Ivi varume ndibatsire ivo. Inye shanje yandipedza kugonda. Inye shanje yandipedza kugonda. Inye arume ndibatsire ivo. Inye arume ndibatsire ivo. Hapo. Mabatsika. Sasa next itakuwa Right, the first round Indiana winner. yes, my voice. Yo, winner number 1 in Indiana. What's up? Simon Chopa. I'm very glad. The girl are not 40. Anzi. That's song sound Vika. Sound. What Vika? What are it, guys? Tuesday number 1, 2, 3, January first round. Number 1. Number 1, Tiani. No. Right, guys. Washi. Mupu number 2. Noshi. So guys, Mupu number 2. As 1, 2, 3, Yeah. Washi. That's German now. That's what happened. And will be some right. And then the next round, actually. Second round actually. Oh, second round. Chakuimba murimi rwe chidevele. Yes. Too bigger. But this was a really get them on Saga, chapter 7. yes, Dr. Manish, number 1. Oh, my last number 1. Chimile ndiche number last. Uta number last. Ai, wanzi number 3 ya kwanza uisi. Wadanga indebele. Ndivele Via saka pa chikubiwa na master. aiwa taishinonga zvipe Mani ndaishinonga uyu. last round ndola tozongutaura Alright. Saka mungoti vanhu vanoti master euye vanhu vachenjerero. Anobekwa zakadira. uya mwamutedzeri pale Yani kumbi. Kumbe nambomuona pa kumbi kana Lincoln ndiye mumwe futa kwa sababu pina meto. This link. Tuko South Africa mwenyewe.
unotohaka matroki tuno muzimbabwe chakwadi anosunga kujaira anosunga nhasa. And I hope ndinopuwa Sunderland ndevere, guys. I'm praying in the name of Jesus. aiwa but ndezvimba inoda aiwa titi asi ndakaverenga mabhuku ndaverenga mabhuku Guys, ndinobalolina unoiziva makazi ndio South Africa. Aiwa kuimba ni Zimbabwe andinabveza makazi yena aka madara aka Dave, chilisi Hapana, uripo ndiri bho zvekuti maswera sei? uripo auya kumbi asi chiverengero mavhoti. Alright, kuverenga mavhoti aizoora. remember first round pana vangawina mamaona Aiwa, ndasingaverengi, handida kutanga izvizvi. bolato Alright, saka ndakumbokudzikisa. Dzikisa ndenchaverenga kuno. Right. Anenge kuseri. vanonga tena aitena mbonimochi ndindononga Wazvinonga iye ndachikudza ndaiwerenga andigoni zimanzonga achireura chitai ndichifunga ndasandra ndivere indo zvasandra ndivere mbiata pane mumwe so wakambeba ndakuudzira sitosomya siyakhuluma saka inonzi saka ini ndakuudzira sitosomya saka inonzi ina Albert Nyati anika saka sa Albert Nyati anozungurwa ichokodoka Senzelina Tata Zeiko. Oh, baby, now my job is not much. I'm a coach. I never see Kono. This is Zimbabwe. I'm never Zimbabwe.
Yes. That's what I Guys. That's no share out drama. No, guy, what for no Jesus, I hope this new. Diamonds. Hey, yes. No. Oh my goodness, I'm not going to mind it. It's reaching to Yes. Right. Yes. Next, you know, Gatai. Yes. You are just joining us. Washington. Oh my goodness. Don't throw jump to you. Throw Sandra Debele, guys. Sandra Debele. Energy, no me, brother. Yes, Lijani. Yes, Lijani. Washi wimbili, very soon. Yes. We are waiting for you. We are waiting for you. Who? We are waiting for Me. you. Government supporters. Do you give me? No feel. Makoti Sembela is my lady. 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 Makoti
Ghana, Sondela Zizi. Oh. Ndera kunonga jiwe. Ndiwacha kunonga. Saka ndeta kusachangwa hapa. Right. Ndisingofenya. What do we have here? We have Sharo. Nini? Sharo, we have to pay zero. We have to pay zero. Shema. Shake. What? Ndoda kuenda kuimba Sandra Ndebe ndishuti. Sandra wakaimba dzakawandisa. Sandra Ndebe. Sandra ndibatsire kufunga dzakawandisa. Frankie umumvu. Ndibatsire kufunga dzakawandisa Ndebe. Adiko Frankie umumvu. Ari dzanjebele. Ndakuimba iya saona iti ndatata kufunga Ndebe. Ndofana Sandra Ndebe. Nazarunya kufunga. Kupala Sandra Ndebe ndakuti yes. Chesi scusa, uyenye zondisapota guys. Yasa ndendo kuimba. Oh, hey, Africa yo. Nakwimila matobo wazali. Ukuzingwela nathi better. Ndokumna matobo mamsufamba Afweke. Akumna matobo wazali. Ukulista lava liter. Akumna masebe wazali. Africa yaso. Badodila mananga. Badodila sedisku. Yaunda pepe. Yes. Chesi scusa. Iramba idara. Jiwe. Chinji benzi. Yes. You are just joining us. Yeah, Stephen Jalu. Stephen. Oh. Skilly malasi. Skilly malasi. Chevalier Africa. Skilly namazila. Chevalier Africa. Skilly. Stay bossy. Tamalasi. Stay bossy. Skilly Africa. Africa. Skilly, Skolo. Yes. Wow. Wow. Tapina second segment yetu ekuvota. Right. Yes. Welcome to second segment. Ida, tawala. All right. So guys, right, second round yedu. Usithi second round uhuthi uwinile uwa. Usibilile uSharon, usibilile uNotion lingapha uzalopha. Usiwinile iwashi loko Man U United supporter, isiwinile i6 pack oko Mudzei. Yeah. Diamond siwinile uwa. Siwinile ubani, number 1 uthekile ubani. Notion umoyo. Notion. Lincoln linjani? Mungwari kutora masini. Amufanda rama spiri bana mama ule majaiva. Akumani. Lincoln wakamuta. Oh, Lincoln kuti bachacho ngomuntu kwasho. Akamute ambazwika nditi.
tisina kubvisa maiki ba ndiwakamiuta Lincoln and akazvindiya zvimute one notion uya ndiri comment box ndiri kuverenga mavhoti ari kupinda rengai baba there's 2 minutes yemavhoti ka ngavavote iwe taura nendivile kuti vanhu vavhote asivhotenini Saturday 2 minutes kupende kuti sivhale uhlelo lwethu lokuvhota lapho. Yes. Sijabuleleni ukuvota. Sikhumbule ukuthi sivotele simthandayo. Asikusunguke. Sikumashira ubali. Ndindusunga. Okay, Lincoln chitipa ma results. Patavhara apa. Vara. Tavhara tazvivharisa. Saka nemamiriro akaita zvinhu panapa. Vanhu vanenge vanga vachida Mukudzei naShema. Zvisinei. Pane vamwe vazoti Mukudzei aenda nenyika. So itrophy ngatizohamba lo Mukudzei eka number 2. Kulandela uSharon, then uDai uyalandela lapho. Kule notion. Avota in demand recount. Immediate effect. Apana notion ngawashe hapo. Apana kumira Mungu. Bo. Tamina blast. Comment section haina kukuitira inyasha. Ande comment section, right? Asambe nisobona ma comment. Thank you, Lillian. Lincoln. I mean in this one. Lillian. Yeah. Shema is nowhere to be found. Okay, let's go to the last segment, gospel segment. Let's go to the gospel segment. You Lincoln. Mira, atibvumirane vanhu vecomment section unongotaura zita remunhu wauri kumuvhotera usikanyora kuti number 1 number 2 yongonyora kuti uri kufamba nani inini ndichaverenga kuti ane vakawanda ndiani ane vashoma ndiani. Okay, comment section is that. So we are getting into the final segment, which is the segment. So gospel segment. Gospel segment is a church. I think number 1 and I will let's number 1 thing. Oh, don't have what I can. And then never know. Lincoln and number 1 from the grand.
Guys, ipewo jai song iri easy guys. Nitakuda gospel. Gospel ndo Unaweza unazinda. Gospel zvatinoita timuchatudza song yacho ndo pandai. So best song. First song. Mira tuone ino tichimba. Basa tunetu. Sema sita. Sema sita. Gospel. Sasa zichiru. Chimomira 2 minutes. Mira 2 minutes. Pada tanga pano. Tumechamba hata ile sasa. Yowezo hata makudum. Unaweza ishi kudum. So gospel tinetu notinjana chataka kunongwa kana munhu anongwa moita sei mochiudza the first maybe pesa ranotara song ndozvachita riti kwati munhu anenge ane mabhotsi akawanda esong kwati the first pesa ranonyora kuti ningipa zvakati chiro chinonetsa kuti the first man inonetsa kuona pakawanda dzakapinda zakawanda inonetsa kuti mumwe munhu anogona kutanga kunyora padani network yakadaro last time takazona makombera kuti tewo vedu saka nhasi tombona ndiana papa. Washinonga? Out of 5 first 5 songs. So we have Maicharamba, kuna chombo, charamba, una charamba ziyadzoka. Inji tainga rondo. Maizo mangori chengida Charamba. Saka yona zirunzi charamba. Charamba song yacho. Song yacho. Aina utumirwa munanonyorwa. Kuti ukaichuzirwa muimbo chiza kuti aine zvinganetsa. Kuti yes. Thank you. I'm not going to terere. I'm not going to terere. The charamba. Yeah, when I remember say that to terere. Bona was not going to terere. Hey. When I'm talking my terere. Charamba. Yiti murume na mukadzi. Mwana wao wane mwana. Okay, right. We got you. Rute dzokera kumsha kwako hakuna mai na baba unowanikwa nai rute dzokera kumsha kwako hakuna mai na baba unowanikwa dzokera rute dzokera kumsha kwako hakuna mai na baba unowanikwa kwetia mai ndichava nemi kwetia mai ndichafa nemi pamunofira kana neni ndichafirapo pamunovigwa kana neni ndichavigwa pamunogara ndichagara Mwari wenyu achave wangu na Mwari wenyu achave wangu.
Naye Diamond ari kuimba chinasi. Diamonds. Diamond up. Next first 5. Diamonds. Yeah. Akupinda. Maybe One. Just Fungisa 2. Next one. Yeah, get the thing done, okay. Uya, yenyikari wokunomezia chikumbiro izvi zvakudai neziya kana kutuma Gabrona agutungamira inonapugama kukumbira titungamire uya mubanditi uya rideva munhu wese uya mambonda uya iyadzoka munyanja dzinopembera ngiro kunokune mitengo iya yepana Moses umwana muzi mukadzi mumwe kuti kana nguru yatije Yes. What? I must say, I'm a What? Yeah, good. I will. Okay. Shema kupinda. Shemaudu. Wait. Masango futa hii. Ande ku Nanzi day madodha Korokoto. Baba nyema ino. What? number 1. Did Amimba. Maybe as Mizaka guys. Mere tu. Mere uyo. Manyeruke maendere. What's my favorite? Right. Fungisai watch. Fungisai. What I all right. Guys, pane munhu angachifona. Amambo chikutinzwa here volume redu. Tesa kuti volume redu azina affectwa neuri. Like vanhu vanenge vasingachanzwa. Muri kutinzwa here guys? Vanotaura kuti kutinzwa ndichitanga. Kusede ndaona zigameni. Muri kuzvinzwa here? Ramba kutanda zvinhu. Vanhu munoita costume one. Fungisa vanopfeka wani zviuyu. Vanhu muri kutibiridzira. Asanopfeka zvakareba. Ane zveblue guys zviri padhuze.
but Hapo alama kuisaidia ndio kutoka kama comments. Sasa uimeimba hizo. Kila kitu. Dada ya guru bawe. Ya guru wana kuna Yesu. Magaya bawe. Baba kutia bawe. Dada guru wana kuna Yesu. Bawe bana. Isso se conhece, me dá de olhar de xixi. Isso só não é mandala. Church person. Yes. Church person. Right. I wouldn't have to let my combo. Right. That's the Wait, 1, 2, 3, go. You know that my I know you're my kumbari. I know you're my kumbari. What did you tell? Did you play? Did you eat? You know that my kumbari. You know that my kumbari. My kumbari. You know that my kumbari. Yes. Pure. No, she. Right, say no she na kutimbiro. Siwas mashagada. Sibaza mwana mashakata mshakalizi. Sibaza mubudeni. Sabama gasha nira. Sibabiro edineza. Catholic Ah, Catholic. Unaimba gospel. Manyerugi. Next repeat. Saba. This is your Bajayimba. Jaifunga kuti ndikule je. Ayo, ngaliza utana, unatambura ruka ipa. Right. Anazo umba dandabuza boso. Ngoma saba achiridza boso. Ngoma saba ndanga vadi. Vadi lokubira. Munhu wese ridza boso. Munhu wese ridza boso. Ndine zvangu ini vandikanda ngoma. Andikavundikitete hama. Tinaye Jesu mwari wemnana. Munhu wese ridza boso. Munhu wese ridza boso. I have never seen such washing doing next to
Next one, Kiki. Washington is next. Next. Kiki. Kiki, my Kiki. You win. Takuda washi. You win don't be. Manyeruke, but Manyeruke Matthias Mayendere. Mambo John, I'll be there. Israel. What giants were Mayendere 2 times. Matthias Jatanga guys. Matthias made Manyeruke 1, Matthias 1, Mayendere 1, Mambo Tutere 1. 1. Then Matthias 2, Messi 2, Ebenezer Mondian, Mayendere 2, Tutere 2, Babetua Jehovah 1. Babatwa wait guys. Babatwa Jehovah Jerusalem, Manyeruke 2. Olinda Marwa 1, Messi Mchene 3. Tayanga sisi wakakubona tayere. Uyipishe unodo uruse ushika kunya. Kodwa iwani nasiwa nasira kasungirwa. Kodwa ayonga sineziwa nindebele. Mururu kumatenga ndio samba ni brother yake muchene video yo. Waumana tinga juza nani mzima kana ndio ziwaje. Kuza wani kutakaimba mururu kumatenga. Mururu kumatenga. Something like this. Panenonzi initenari manene Jesu. Wandizimuzile. Chimba maungoda kuimbe. Azaraimba. Chimba kuimbe. Adiro. Mambo tanga wako. Ngambo uzaraimba. Tanga wako. Aya nasinge kaoma guys. Was really difficult. Lazima sibuza zizi. Bana chivota chimbofana kuimba yoyo but isikuvota. Ngambo mira wanazo influence. Saka tinozoita muni ari kuda last. Ngati muiti. Kuti chivota itipinde mulast segment ye freestyle. Mukatora. Serious is vote guys pinzo. Muku number 1.
Yazi number 1 ndiani? Right. Muku. Wamira kutaura jaji weboudzwa kurunzi munhu ati wamukore mangari kuti 7 years 7 aiwa zvingaita ndatauri makore ake achitaura nditi kwezvodaaa 7 apo vari kuvhoterwa muku chete. Pane vari kuvhotera dhai. Hana noshini naye awana vhoti. Thank you. Imbe kuti chizi. Mukudzi aenda nenyika. Muri kuvhota sei? Ko ina hamusiri kuvhoterawo vamwe. Mukuratora. Masipotsa. That's mukuru. Ndawana vote one right too. Dani 3. hapana mezi matiti mezi akatika vari kuimba Mukuza kwada. Awesa katuo. isa katuto iri aringa Ndaichatora. tosa kudini achaimbosamumisira kudini uyichichilelewe ningati uyu mnokuita lero hanzi uyu uyu adzoka futi chilelewe apa vanhu vakuvhota vachidzokorodza mavhoti. Ndazwana wangu luku wana wangu abu chilendero zokurwaza Nindi number 3. namba utaura uyu unonzi Luku. Amukwa wina. mukwa wina ini namba 2 Apa number 1 obvious ndi mukudzi aenda naye. Number 2. Number 2 kule notion vatora. Number 3. Number 3 pane tai apo pa number 3 apo. Dai na Shero vaita 3 mavotes. Ndo number 4 ina washi. Has the active akanaka namgana. ndaro ndakabala mesa pa mesa nokuchimana mesi Akutsikisa. yeah good number 3 last stage yani ndeji Freestyle. Kuzi wamda zvakubhatinonzi mavhotita maunaka. Freestyle uyi pese. iri kuda kuvhoterwa futi Aifoteni. angawatenga mavhoti aiwa namba 1 aziyekerere iyekere gospel overall but ngatichita overall aiwa mina inonzi ngenzi ngande overall ngande overall Anodzoka. Ngova votera chivotera overall tichimba freestyle. ai verengi yange music ndezonyukira andiyelele ishema namba 7 yes uyadzoka overall manje Overall. ndo yakuda kuti Aiwa handi kune freestyle session iri kuuya. aiwa ai bonus Ibonus. Muri kundinzwa? Ya ndadzoka. Mama stickers.
saini ndine maresults e2 rounds dzandatora nditi Marounds ari 3. First round handina kuiona handa ndisina mavhoti. Alright, tira kuti aregedzai vanhu vavhote to. Vanhu ngativhoterei overall win apa. Titange tione kuti wamuri kuti aenda nacho ndiani. Ende munhu 1 vote pamunhu. So far Mukudze ane 1 vote. Muona chilele chireka kuramba zvidzokorwa. 3 4 Kwenye yangu wapina wewe. Noshini muri kuvhoterwa kule. But Mukudze aenda nenyika. Ngativhotei 1 munhu per vote, 1 munhu per vote apa. Hadhai ari kuvhoterwa wena. Icho changu. Chiwo changu yamukangana unotenga. Icho changu nachita icho. Yazi ndizvo ndibandi changu hacho. Low. Yeah, low. Uche vanongoti washira. Low. And that is it. When I do low. Anyone. I didn't do my team. Zvaparongovhoterwa vanhu 2 chete. Thanks Tabu. Washavhoterwawo. Thanks Zuna. Ko muri kunyimira. Anoti share spoiled paper. Yes, and no, it's 97. Thanks Joe. Ari kuvhoterwa ino. Hande iricho, hande mwe. Rijo akuvhota kakawandisa. Rijo avhota kaseveni. Rijo. Mavhoti ese awashinda Rijo. Nyari. Yvonne. Munhu ngaavhote ka1. Yeah, hande. Ngachivhara. Haina marwizvo andina 2 minutes. Vatarika ivo. Danozwashi. Mamwe ari kubva nemunhu 1. Jame yakwana jaji. Jaji, muzawedzera nguva. Yes man. Yapera time mukatavhara guys. Time up. Saka apa totangira kuzasi tichienda kumusoro handiti. Mulato. Saka pa number 5 tina Shero akukwidza ake zvakanaka but haana kuvhoterwa. Thank you. When you will vote on. Zvisinei. Usaore moyo next week udzokezve. Zichaita chete rimwe zuva. Then pa number 4 edu tina mukoma washi. Three times. Mukoma washi kuimba maimba zvenyu chetongoti mazongovharwa naMessi mutrain. But Last round ramesika.
Then pa number 3 yedu tina Cool Notion. Cool Notion vamira. Thank you. And it then pa number 2 yedu tina Dai. Nasi Dai. Zvenge zvanga siri kuda kubuda fanike Albert Nyati ndiye akurasira musango, but risine hazvo. Next week tichaona kuti tichakutsvagira kambo kaunonyatsoketa. Anditi Zimdanzo. Next week toya nezim dance izvi zvekuchechi zvinenge hazvizi zvako then pa number 1 Mkudzei ndo vaenda nemukombe. Nhasi mauya makachaja chachedu takachaja sure matora kutora chete sezvoti matora so musazonorelaxa. Handiri muona kuti vakomana vacho vari kutochida chimuti icho, saka next week chinenge chakachaya. Yes, man. Next week is Zimdanzo. Thank you. Zimdanzo ndichi. Zinita zvembira sotu. Tomborwa Zimdanzo tova tati kumbira mbijana kunana Chioniso kunana Mbia Madhuve zichienda ikoko. Ne hip hop. Yeah. Then tova tati kufungura. Kwete inonzi mune round rimwe richazouya kune rimwe richazomboitwa rechirungu zvaro mberi uko. Yeah. The last one in last ndakutanga kozopesera akahwina freestyle ndakuimba JP, my favorite artist JP. Nanza nechitadzira dia nikadidai vambobai zanguvane kuti ndimwe mamwe mbepo chauya asiramba tindizvi ungusindione wemengokusandikonisa right. Freestyle favorite artist on JP. Wandizwa ndichidadzira dia ndikatidai wambobari zanguvane kuti zvimwe pamwe mbepo chauya asiramba uchingobariza iwe manyazo. Ndadesha isiyenda nchida. Apa ni favorite. Anati koko ane chango zinorira akazuza zundazo ane nazo zinorira akanyemwerera mai ane tongo zinorira. Yes. Zuva riraka saka ndikatite tichionekana handiti bereketa mwana imwe zuva ramirana kunze kwadoka berekedza mwana sikana berekedza bebiyo zuva ramirana kunze kwadoka mai vanoti mwana wanga uri igo zuva ramirana kunze kwadoka berekedza mwana
Bereketa bebiro zoarira kunze kwadoka bereketa mwana bereketa ini zoarira kunze kwadoka bereketa ini. Yes. Chamoze union. Screen that. Ndigati. Whoa! Ndigati. Hey! You're fun choker. You're choker. Yeah. I'm going to do this. I'm going to do Marriage ni mafestival marriage netembere kupinda muzimba ndakutererwa namachembere iri bosti kana uchiri kuterera mahenere uri muzvondo wabosa kutembere chibadi za phone tonyazana ndikusendere kana usina space dirina mascript kutsendere mari nyowani muzimbabwe ziri kunyorwa because dara dzacho data dzeshafa glenora saka tauraina gono msoya kuzoona inini because andizimene zvangu badinderere boss vano vakusamsana ikamari zvakare asi ndimbotaura kuti magitari adare sezvandina zvedu kutamba zvekenya plus vasikana venyu vakundisona Maya, Maya, oh, Maya, Maya, oh, Maya, Maya, oh, Maya, Maya, Maxam Sunday to marriage vakare asindime ngotaura kuti magitari apadare sezvandina zvedu kutamba zvekenya plus vasikana venyu navo vakundisona Maya, Maya, oh, Maya, Maya, Chamuzosa Stana. Stana Teresa. Stana. Yes. Angga patan dede. Kau ni pasal jalan. Jai, lu pasal jalan. Kau jangan. Cuma kau jodoh kan soal. Yes. And it is. I was somewhere next to get just stand up weekend. No, she don't go to sleep. Oh, just go doing. Kana ndichishaura batai manswi kuitira mangwana kana ndichishaura batai manswi kuitira mangwana vamwe ndo vanozotaura nepasero vamwe ndo vanofamba vachiti hazisi zvake asi chakanaka ngatirombedzei kuitira mangwana ama handireve kana kuvira munhu asi ndinoshaura zvitiko zvenyika hanzi kumbogara chokwadi kunodadisa asi kumbogara chokwadi kunofarira kumbogara chokwadi kunorarisa asi kumbogara chokwadi kunorarisa hanzi ndakakurera mwana wangu waka ungechechese saire gondo hanzi ndaigwada mama vine magokora zuva nezuva kakuva chengeti tikati samatenga tarisaiwa nhiyo yangu nerimwe zuva richave chongwe ndikakonono wangu tarisaiwa nyinyi yangu
nerimwe zuva richave andira namwe ndakaona chichaurirwa hama ndokwaupeka kwangu mwanangu gani ungazofara here wakawana ndaverinda zvaunodai kurova mwanao ziva midzi yako mwanangu gani ziva kwawakabvairwa mwanangu gani ramira ndangariro muri nezurema ziva midzi yako mwanangu gani ndikarwara ndindega niko mwanangu gani ungazofara here ukawana ndaveringa zvaunodai kurova mwanangu ziva midzi yako mwanangu gani ziva kwawakabvairwa mwanangu gani tapedza zvanhasi topedza aiwa tisatapedza ka manhiya wina 2-0 manziti yadyiwa yes but inda kudya but iwenda kudya vanongambovhota inonzi ngatigorere kuimba iri lorema Brown, are you waiting for vambovhotera inonzi mukuti azomudaidzira tazomubetsera azorapedza you have to record freestyle na notion number 1 soldier apana mvimba soldier love muku hamukuratora hamukunyango zvaita sei nakuzwa daingambozorasanganiwo muku hamukushatora ndiwe here mudiwa zveneti aiwa angokufarirawo handiati zvokumwadiwe wasizve paya wakanganamwadiwe wasizve Atimbei John Butler. Mose mumuzini. Udi wacheneti. Akunga muzini udi wacheneti. kuti vajowereresa manyemba takatimbedziritu ndiniani samanyemba takati kuti jeneti after jeneti toita mutewa Diwe mudi wase. Ndiwe mudi washeneti. Ndiwe ungadidaro. Ndiwe mudi washeneti. Ndiwe ungadidaro. Kubira zuwa tazadana. Zakagoza kuti ndine mwana wangu. Iwe ungatitoza kusema vana vako ava ndichavachengeta. Iwe ukatijoza kusema vana vako ava ndichavachengeta. Nasi unozvone kufamba sei zvaone kuti hauti vana vangu. Nasi unozvone kufamba sei zvaone kuti haudi vana vangu. Wezira wezira uriwe zvako uchitidaro zvakafanana negara ndichauya. Uriwe zvako uchitidaro oya oya ngatirambani unde
John Chibadura, the late John Chibadura. Dedicated. Right, the last is. Yeah, Yes. Tero bamukutsva mururimi nayo mota. Yeah, $50 on me. Where can I send them? Let us give you the details. These are the no, please. $50, guys. Thank you. Gati. Inokumashiti batendisi. Guys, ungiyokutenda. Guys, ungiyokutenda guys. Mina ndi number. 72255. Number dzedu idzi. Number dzangu zim number iyo irapo kai. Anze me BC. Ndomtenda me BC. Ndira akazouya ne$50. Bese vanga makutoenda. $50 inoshaura. $50 yedu kuna muwale. Uje. Vanhu vekumukuru nazo $50 yakuda kununura. Ama 2000 awo.
chirega manya zvone zvinongobairwa dzimwe ndipine namba uyadzione ingairamba iripo musaidi adaona brai chisama ndineni ndekarino linoshi matibidza 6 bedroom ndiyo iyo okay umota hapo inogaisa mvura inoneka tinogaisa mvura timwe moto aiwa danguona makomenti see you bye bye Hey, bye. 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 Thank you. Thank you guys. Thank you. Thank you. Tiendowe mafans. Mbera. Guys. Saka dai chamuimisa madhadha 4 ari pamutezi. Thank you guys. Thank you for supporting. Thank you. Yo, thanks very much. Thank you. Bye. Thank you. Thank you. Bye-bye. Guys, good night. Thank you for supporting us. Thank you for watching our live stream as well. Thanks for ending our weekend. Okay, guys, thank you for no pleasure. Tinozoka timborambi. Mukango tu pleasure kuchakati motudza game yamunoda. Who do as you want, just as you wish. Maona manje. So ababa takumboenda tikaona kuti anenge ada kuti sponsor tinouya kana iri game kana iri chi you just choose kuti munoda kuti tisei tinouya torwa basa pano tichitamba tese. Guys, good night, love you, bye.